Tarisai mose mauya pano nhasi. Setsika yedu tinoremekedza Honorable Senator Chief Mutasa, mubvuri wemanyika waapano. Saka tichakwidza maoko ekuvakwazisa nekuvaremekedza, tozokwidzazve maoko ekutanga dare. Tisati tatanga dare tichazwa munamato kubva kuna Sabhuku Chakambeni. Ngatikwidze edu maoko hecho. Tokwidzazve maoko hecho. Tozwa munamato Sabhuku Chakambeni. Ngatikotamise meso edu tose. Zita raBaba neremurumbwana neremudzimu unoera. Kuna Baba makatendeka. Mangwanana ano tiri kuuya pamberi pousu hwenyu, tichikusumai basa raapamberi penyu Baba wekumusoro kudenga. Tinokumbira uwepo hwenyu pano apo basa raakutangiwa. Hongu oa hongu, kwete oa kwete. Tinongodzorera mbiri yose kusvika tapedza basa rose. Amen. Amen.